Mukaona takapfeka zvatakapfeka aiwa tiri pakutsvaka tichimbo ngwavha muraundi. Zita rangu ndinonzi Arthur T Mhosva, gospel musician. Tinongwavha tichingobata mabasa emaoko, ndo imwe nzira yekurarama nayo. Kana tisiri kuita zvemusic tiri mukutsvaga tichishanda mabasa emaoko. I'm a plumber. Ndo basa rangu randinoita. Tinoita ma-boreholes, tinoita ma-bore installations, tinoita ma-geyser installations, ma-tubs, and all domestic and commercial plumbing nema-irrigation. Ndo basa randinorarama naro. Kushumira Mwari ndiyo imwe nzira. Se-Omega Trumpet Gospels tinenge tichishumira Mwari kuti nyika izive kuti Mwari uyu unoropafadza, kuti Mwari uyu unoita zvinhu zvakanaka, kuti Mwari uyu unoita mabasa makuru, kuti Mwari uyu unochengeta. Ndinoziva kwauri unogonawo nezvinokushungurudza, zvinokushayisa hope, zvinokudya mupfungwa nokukudya mumwoyo. Chandinoda kungokupa panguva ine message ndeyekuti taura naMwari unonzwa. Sometimes unogona kushare ma-problems ako with the different people. Ma-different people ya awanenge waudza ma-problems vanenge vasina solution. But the only solution yandakanzwisa kuti iripo is Jesus Christ is the true solution. Ndiye anokwanisa kugadzira ma-resolutions awatadza kwenguva yakareba. Ndiye anokwanisa kuisa ma-solutions mu any problems and any situation iri kukupa burden. Nangoti ndikuudzewo message yemangu iyi mangwanani ano takuda kutanga yedu basa kumbongwavha tichimboita basa redu replumbing sekutaura kwandiri kuita. Ndinongokupa kuti iva netariro kuti Mwari vanokunzwa pakunyengetera. Chechipiri, tenda kuti zvawataura naMwari vatonzwa. Chechitatu, tenda kuti zvawavaudza vatokupindura. Chechina, ramba wakatarira kuna Mwari. God bless you. When you are 30, a gospel musician. Ndine song nyuwani inonzi Rudo Rwakare. Munoinzwa endai pa Facebook Arthur T Mhosva and the Omega Trumpet Gospels. Pa YouTube iri kutanga kuplaya musi wa 10. Arthur T Mhosva official ndo YouTube channel yangu. I promise kuti I will expand nemamwe ma-platforms anokwanisa kuti music inge ichidistributwa so that zvive nyore kwamuri kuti muwane music. When you are that Tenda Mhosva, God bless you, God bless you, God bless you. Rudo rwakare makaisepi, rudo rwakare makaisepi. Rambai mchipanana rudo in your family, in your churches, in your community, as a nation.